Aiwa terera iki. Tine inzonzo wewe. Tine vanhu vane matarabha kwamambo neasina matarabha kwamambo. Akasiyana tege kuzononotswa nepadare pamambo. Navo kwamambo. Arisere kwamambo kai. Tichino mwera ndarire kwamambo. Waunzwa namambo ndo ndiri kuda. Wamwe ava vangu ava tinogona kuenda kwatinoenda topedza matare edu. Msashe. Ndewapi? Andisi ndo kondinyere nematari bro patopera pa 3 to 4 matari ari kuchipara Tida kudai so. Truziza kuti pane mamwe masahwira auya abvawo kwavari varoda kuona inini chiremba. Haizi mhosva. Tida kupedza wematare abva kwamambo panapa. Vamwe vedu vese ava tinoenda kwatinoenda tonobatsirana Musashi. Kana kuruwa kusvika Pungwe. Tibatsirana. Takumura mapurisa amambo aende kodzorora. Bando. Chimari panobudirwa munhu akatuka tsikira. Panobudirwa munhu. Iwe zvinoda izvozvo. Gadi aise. Iwe. Kuisa mamaika apa izvo. Apa isusu tu. Anvana unobudirwa. Sorry. Ukazina mambo. Ngendai ukomone chire paka. Awuso kuti mambo watende moshe pamaharaba mambo zana unobhadha pazimatari. Tategura ungada mari yemuteta. Ari Sabota masha una secretary kana mboto pachi padare. Mukabva uko kumune nyaya dzenyu kuba. Ndona kuna secretary wachiremba. Mwana ndisa padhuze pandira ando izi. Ari Ana ari padhuze kashamwari chinobata sound ishi. Ora vedi. Saka chiri kukunetsa ichiremba. Chiroma embassies. Kuri wadzimire moto. Kuti zvaitonyatsodzera kuti jeke igama. Moto. Mauya meseri wana mawoyo kana Pamsoroi, aiwas. Gare pasi. Munandiridzira namfuti mudapera undimirira mutsoma dzangu. Gara pasi. Apa musavharidzirawo, imwe musagare kuchidima uyani apa tionani. Chovha ifuta nsukukuona ibaba. Munofanira kugara mudima pa muri musvipa. Hazvibudi. Munoendawo pamheveso, handisi kutokuona nifuti. Mabva kwamambo mutasa ere inini. Mauya nemupurisa upi. Muriyo kwawani. Kwani? Zari. Uonde Valley. Alright, umwe chiremba ari uko anga kunena matara ari uko. Unokwanisa kuenda uko. Munerere kana kurokugadzara. Soka. Sorry. Toto kuti wabereka wanzende kumatare kwa chiremba ka. Azvoti maharaba. Alright, ndazvinzwa. Unokisa kuna secretary uko. Muto maize dzemitete musha kuna chirepo. Alright, ndazvinzwa. Makadini wabereki? Imwe iwe una chini kubveneka uku ndioni awa naruko. Ndinoda kutaura nawo awa. Omba.
Nini pano? Makadini wabereki? Walitani wenangu? Mulizirira iti? Baba, wapwere, mulizirira iti? Mauya henyu asimkoma unonga utorota muna ukwanaba mimi. Muri yenyu haina ukwanaba kuuya yese pano padale panapa. Ndo zvandiri kutaurwa nemukoma wangu. Ndambotanga kumutsana nemimba. Amuna kukwanaba pakusimuka kwenyu kwemhuri kana kuti kwedzinza renyu kana kuti rudzi rwenyu aruna kusimuka rwese. Ndizvo. Tinowirirana. Baba, imimi ndimi baba. Ndimi baba. Awa ndiani wenyu awa? Wakorora. Imimi ndimi baba. Mudzimai wenyu uri. Nemhaka yeye asina kuya. Pane zvimweni zvapindidza. Osunga mutatu tatekaira apa nebaba tagara pasi muri rutende. Chii chingabata nokunetsa muri yako yagara pasi. Tasunga dare. Kwete. Noise. Order up. Order. Tatekaira tasunga mutatu. Apa nebaba wadi bangoma tetenya mzuwe kune gomo nofungaira mute. Taikumbira ziwe nepembedzi yakanaka pamusoro pematare. Tokumbiraka. Tekaira toni. Tasunga munhu. Aiwa. Chi. Baba. Hondo yandiri kuona mukati merudzi rwenyuru. Munoikakata ere homba rume. Seiko pwere dzako dziri kuchema. Asi dzanochema kudai. Iwewe baba uri kufuratira pwere dzako pamusoro pekugadzirisa matambudziko ari kushupa pwere. Ngemhaka yei? Baba imi, ndiri kuona pwere dzako dziri kuchema, dzichikumbira kune mibaba. Asi imi mibaba muri kunohwanda moti aiwa ndonamata, aiwa inini handidi kufamba, aiwa inini handizviziba, aiwa inini handitongodiba. Kongenyi munotanga kupuka nemabhu musati mabata mhembwe baba. Wana apana wakambouya echimbocheme kuti pane zvitakatadza kunga tichita. Unondoita zvakandowanda-wanda. Munonyepa. Apa ndanyepe. Wabvunzewo wataura. Kwete. Wana, dare rangu ndikutanga kurivhura, asi baba wenyu ari kutaura kuti hanzi inini zvichemo zvinounzwa newana ndinozvitambira ndichibvuma ndichifamba newana. Asi mukomana wangu anditaurira kuti manyepo ari kutaurwa nababa wenyu, nokuti baba wenyu uri kuita nharo dzekuramba kufamba newana. Asi kuti ane mupanda, ane wake pamoyo waanoita seanoti wangu ndeuyo ava handi wangu ba. Chokwadi. Ngenyi baba. Musharukwa. Pamakagara apa pasi pekuti tinyepera nebaba. Tinode kuudzana chokwadi. Ndaide kuti tinyase kuzwa iwo wana wacho ngoti atigari paumba pamwepo ba. Ndi kure nekure. Ipi nekupi? Iwo vanonga vari kumusha vari kwaHonde. Imi muri kupi? Inonga ndiri kwa Mutare. Mega. Kumusha ngekupi? Kumusha ndiko ikona kwaHonde. Kwa mimi hamuchaendi kwaHonde nekuda kwenyu? Pane zvaimbonetsa-netsa hazvo hatisati azvigadzirisa. Pamusoro homba rume. Pamusoro baba. Baba, tarisai kuno. Aiwa tuchiki twenyu hatusenzi chinhu mbautu bambo. Mazwa ere. Inzwai panda kukubvunzai. Baba mukabereka wana wenyu. Pamazuva kuti nzvimbo yasara vana venyu kuine mabere kana kuti wane kune majuru ndizvo. Autori here wana wako uchiuya nawo kwakanaka. Zvino ukasiya wana vari mumadhaka, onzwa wana vari kuyuwira wariko, orega kudzoka kunoisa ruoko kuwana wako kuwanyurira mumadhaka. Ndizvo here baba? Daireka omba rume. Wari wana wacho wana vanofanira kunga uchiuya kwendiri kwacho kana paine chinonga chichinetsa. Vanofanira kunga uchiuya kuna baba wacho yaya achitaura. Saka ana aya akanga asikauyi achitaura
Ini ndoite basa rekufambire kumadzimba maomo kuno kudaro zvingaita wewe. Ko izvo vana vari kushaya dzimba ava hamusi kuonera kuti dambudziko rapinde mumba. Kushaya dzimba dzekuri dzekugara. Hongu anasikana matambudziko ari kuitika muwanasikana hamusi kuaona here. Zvese ingati nosondo wabvunzei wataura. Pana akarutunga ngakutenderera mvura. Ndati kune hondo riri kunetsa muwanasikana. Muwana mako mapinda hondo yeurwere. Hamuna kutanga kupinda urwere. Makatanga kubuda mhepo ichitaura. Mhepo yaita seinoti kana matirwa ichitaura. Yataura. Mwanzi uyai kuno tigare pasi tite maonera pamwe. Vamati ndii. Uyai kuno tite maonera pamwe. Kubva mati ndii. Kuzosvikira. Vana vaedza kudzinga mhepo yadini. Mhepo iyo ndokutsamwa. Ndokutanga kutera. Yobuda semdzimu. Yoguma mwana akuita seyakutenderera musoro. Mwana wachichema basi. Baba zviri kuno zvakuti kurira. Baba uyai uno. Baba unoti zvipedzei ikoko namai yenyu ikoko. Ana akabva namai kumba kwawo here aya. Anochemerani. Hamusi kuzviziva here kuti kumusha kwangu ine urwere hwepfungwa. Kumusha kwangu. Jesu akafira pachima. Baba, hamuna mwanasikana angakutendera musoro here? Hamuna here? Ngakutenderere musoro yena wamajika inda wakuizwa operation kwaakaitwa. Manje manje. Zero! No! Panenda irani! Wow! Ko urombe uri kuita kuwana wako wanakomana wakaitwa futi operation here. Namo iri kubata vana wako abata padzingwa kudai nevakadzimba iboyoyo ioperation futi here. Baba mungagare henyu muri vanhu vakuru wairemekedzwa kubva kumabasa nekupi asi musha wenyu wakasvipa hombarume. Wana wenyu wari kutsvava wari kurwara. Ezvinezvi kunzwa kwamaita padare. Mukomana wangu ari kutaura kuti mamuchipopota mumwoyo menyu nhasi muri kupopota kuti kundiendesa padare inini, kundisungisa kutiendesa kudare kwamambo, muri kutiendeserei kudare kwamambo kana tapedza ikoko neukama hwapera kana inini ndikafa hapana anofanira kundichema ba kana anouya regerai kuuya kwandiri handina kana basa nemiba kupopota uku. Muri kupopoterei kudaro hombaru? Vana vanofanira kuchemera imimi. Ndimi makabereka ma9 manzi aya imi. Saka vachichemerani. Mukomoredi kuhondo polisi ya divorce. Musharukwa. Anange ani. No baba wangu ndinokumbira kuti mugadzirise musha wenyu umire zvakanaka mudare. Kanenge kaitika nakaenda pasi. Mukadzi wenyu uripi? Zvoda ndakakota. Atori kuna ari utendere musoro iye. Kumba kwenyu kune nhau mudara. Chekutanga mina ninyatso kukuudza. Kumba kwenyu kwakatanga kubatwa nhau dziri kutaurwa nhau yezvidhoma. Yes. Kwabatwa nhau dziri kutaurwa nhau dzezvidhoma. Ukambodaidzwa mubatsiri akanzi uyai muite maonera pamwe. Asi ndiri kunzwa mukomana wangu achinotaura mhinduro dzakapindurwa ipapapo kuti handidi kuona munhu anotsika mukati memusha wangu. Paiswa mhiko iyoyo yekuti hatidi kuona munhu anopinda mukati memusha wangu. Chokwadi vana vakaremerwa nazvo vakasiya zvakadaro. Zvikazofamba zvikatanga kuchitekaira kubuda pachena. Nanhasi vamwe vari kuti vakagara pamukova turi kuoneka turotutu paumba pane turo turi kuonekwa. Randiri kutaura iri handisi kutaura gumbaba. Pandiri kutaura zvinhu zviri paumba penyu panova pakwamaya kutotizawo kunyangwe nemimi baba wacho. Paumba penyu hapasi kugarika bai mimi hombarume.
pane turo turi kufamba pamusoro pemba. Asi turotu makatubata muri kutsvaga mubato wemaoko. Matsvaga mubato wemaoko muchigadzirisa maraki emusha wenyu kuti zvimire zvakanaka. Iye mimi nehama dzenyu nevamwe wenyu hamusi kuonana bamuchatsikirani bamuchawirirani. Iye miwacho nehama yenyu munoti hama dzenyu dzacho dziri kunongedzana nemwimwimi. Kusvikira kuwana hama dzenyu wacho chaiko hamusi kuonana bamuchitsikirana imimi. Hama dzenyu dzosvikira kuudza vana vavo pachena kuti imimi musanetseke baba vangu ndiye akabata zvinhu. Iwe watonzi chiuya kumba tigadzirise, iwe wacho unorambira kutaundi. Warambira kutaundi nanhasi wana wako vari kudzungaira wachitambura bambo. Hatidi kunirembwa takaiga mupini musaberekere mhungu ngeimbwa. Asi tigadzirisai vana venyu vagare zvakanaka hombarume. Hakuna umwe baba anouya kuzomirira vana ava. Vana kwekuturira hapana. Mukadzi uri kuchengeta benzi, umwe ari kudzungaira. Wana wacho marombe, kuwana wazukuru wewana watundwa nevana vako kune zviitika. Wazukuru watori serious wautohwara. Wazukuru wane zvavari kutaura zvavari kusangana nazvo mumusha. Wazukuru. Andine rimbwa ndakaiga mupini kana ndiswere kukubhabhadzirai. Hongu kubasa maiwa nechidano nhasi munorema munotyisa bambo asi makabata. Vanoramba kwakutaurira. Handisinawo matangira kurambira. Kwakatanga kuda kuya maprofita rudzi nerudzi muchiramba. Chikonzero chinoita kuti murambe muri kusango chii? Sei musingaendi muchimira nevana venyu? Saka uchimira nani manje? Chiwaudzai baba anofanira kumira nawo. Mwana umwe ari kupenga ari hoi wati ioperation. Ko izvi zvakuya kuwazukuru ioperation futi here? Ana akadzi vese wazukuru vese hawachina. Bonde hapachina. Ana enyu yakunda aona pamatirauzi. Misana yakasungwa, dzororo injini dzakalokwa apa. Amen. Taira kuenda kumamwezuwa. Zvakatangira kuwakadzi wavo wachitaura wachichema-chema kuti wakomana zvinhu hazvisikumira zvakanaka. Mumba munomuona zviri kuitika izvi. Wamwe wacho waita kutaurira kuti sisi kurara nawabereki wenyu wakomana. Zviri kumbodini uyai tiite maonera pamwe ngiikuramba ndingonamata ndingobva ndazoti mungonamata utsvene hwenyu uri papi muri kukrosa chipinge newantumalawi toendwa muri kutamba nato watipo. Bye bye. Germany. Kupedzana nanguwa. Endai mugadzire zvinhu zviri mumusha mudhara. Kana makarasirirwa endai mugadzirise musha umire zvakadini? Zvakanaka. Musachengete tunhu turi kundogwedebedzika mumukowa wenyu. Hazvishandi ba muri munhu mukuru anoremekedzwa. Asi musha wenyu unomira zvakanaka. Zvakazviba. Ndakubvunza wenyu. Ndakarutaka kutoonana nhasi tatwane mwedzi dzakawanda. Ndakaenda kupaka motika yangu ndakumbira baba munini. Kwaanopakawo yawo. Wakuzofuma kwautora kuti kwazi iwewe ngoti unozwa uri makanike ndiwo wakaenda kuondibira zvinhu zvemotika yangu. Kubva ipapo patitombonani totanga kutoonana nhasi pana. Ndosaka dati mbudewo pachena kuti ndini ere ndakatora zvinhu izvozvi. Osunga mutatu tekaira tone mwanakomana atema mudare. Mwanakomana unonzi ndiwo akaba mapatsi emotikari. Sunga dare. Murutende. Akabata ere mwana? Akabata. Andikupi tsvina shamwani. Wakaba wakatobawo. Asi hatori kuonana nembaba bedu. Ndosaka ndanyasoti anyatsikuzwa ndizwawo agutsikana kamira chendakatora pamota yawo. Inini ndaitonyasa kuti ndijekesewo kuhwara kuita vana vangu ivo wavo kuti dambudziko racho ngeripi chaicha ngekuti ndakambofamba nawo baba ivona wakati vana ivonawo vakarara nemukadzi wani ndo dambudziko raro kusangana navo. Saka ndadoti ndonyasa kundijekeserawo kuti dambudziko rarwara naro vana ivonawo hanzi wana wako wakarara nemukadzi wani? Asi dambudziko ravo ravari kuita wakarara nemukadzi umwe. Saka vari dambudziko iroro mukadzi wakagadziwa. Asi mukadzi wakashinha iri udidi. Ane rukaho? Saka wana wako urukaho? Saka wana wako urukaho. Wari two? One time? Aiwash. Anditi wanotaura takarara ningi naningi wakadzi wacho wanodaidzwa weguru. Ndio watoti tichitoenda ikoko kune varapi ivowa vana ivowa. Wosunga mutatu atekaira murutende wana warwara hanzi rukaho. Sunga shoti. Hanzi makanyenga mukadzi wani. Wari kutaura hondo yawo kuti hanzi rukaho. Shuwa. Rukaho ere. Kana uri rukaho sunga dai.
kana ururuka osunga dai urombo wakabatwa mukati memusha kana uri urombo darokoko kundorora kwaakaita kudaroko vanawa wese ndinakomana 4 ndakavafundisisa ndikavafundisise mabasa avo akadzese ainawo wese anacho kana kubvunzese ali apa hakuna wakabvise sendi rake ndini ndaindobvise mari yekudini yekurodza ana ese akomana ari kutorodza mwacho maatotaura imomomuka kutorodza kwacho kwaruteka kuti zvitori nenyaya isikumboita ba kutotibvisira kwakatoita mari yekuroora kwacho kuna zvitori nenyaya zvakutovafekita kwavakazi unonana kwamwiwa uyu wamwiwa ngezvidhoma pamusana pemari dzacho dzaakatibvisira idzo dzii muri kuzwe manje zvaakutaura manje pamusoro humba baba zvichinei chidai kuti zviro zvigadziriswe handizvo here humba ngazvichindogadziriswe baba muchiri mupenyu ngazvichindogadziriswe kubagadzirisai ndokasechezvo ndisikaziye zvimuruzinimi baba itai kuti ngatigadzirise kwete kuti gadzirisai tinoenda here paumba penyu baba pamakaisa hoko yenyu yamakawaka kwahonde imi musiripoba imi chamurutiza muchoti zuzu taundi inyi kana murudambai kwahonde totorevhure pahonde ndoisa muteto wangu toombera toti zviri kwahonde ngazviuye uku toya korimwaya paumba pamuri kugara uku toti munopagara here hapana da kusvika paumwe ba ngatitore bute munonitengera rematare emimi todzika kwahonde toombera kuti hondo iri pano pahonde simuka inevhu iri takokuisai parugara mudhara toni munopagara here hapana dataura neumwe ba tombopanana 2 months imi kwahonde pamutare munomwe mukadzere baba munomwe mukadzere kwamutare inini wanawa aiwa munomwe mukadzere musadairewo zvongati ombarume munomwe mudzimai kwamutare matukive ndiri kupere kuzwa ngawanorwarawa atora ngokutanga uchipini chitatu mai kwakuzodzoka futi izvo ombarume mudara uye munomwe mudzimai kwamutare mudzimai wangu mai yaana wakomana ndiye ndinawo ndiye mudzimai wangu ndinaye kutaundi kwamutare kune mwana arurwara ehe kumusha izvo kumba kurunzi kune tunhu turi kufamba kumba uko chaakuchitoti netsei manje apa manje ngechekuti imwimwe wacho manjika muri kuteereresa maningi zvekutaurirana ndiri kutaura zvacho zveterera imimi mudhara muside kuteerera inini ndiri kutaura newe handisi kumboteerera zvekutaura wanaba ndo zvemuri kuteerera maningi ndiri kutaura inini ko pandatanga dare ndichikutaurirai zviri kuitika kumba kwenyu ndandaudzwa nani dare renyu ndatoripedza kudhara kwanda kutita kwakutorevhura chete asi ndakubvunzawo imimi zviri kuitika kumba kwenyu hamuzvizivi here baba handichatozvizivi nechekutaura chacho chinzwai dambudziko rapo orit pamusoro ibaba uyu akasunga dhuku indiani wenyu uyu wakasunga dhuku upi uyo ari pamberi pacho uyo muroora pamusoro ibaba uyo mwana wewanhu handitika zvino mwana wewanhu ari kutaura kuti baba inini ndiri kuyamwiwa ndiri kuyamwisa tunhu musha muno todini pamwe wese wari kukuwengai asi muroora akutaura kuti wanhu weni ndiri kuyamwisa tuwana tunhu ndo dambudziko riri mumusha menyu baba riri kukumbirwa kuti baba toita sei vana vevanhu vakabva umba kwavo uri kuya koyamwisa vana wenyu vazukuru wapenyu hausiri yamwisa vanhu ba wakuyamwisa tunhu tune ndebvu tukuti kitikitikitikitikitikitiki
kana imi mukada kuzvisikirira akaenda kutaura nyaya yekumba kwawo iri kungouya chiri chihepu badzi kuti muri kuyamwisa mwana wedu tunhu womoyoyi moto uyu yakudare kwamambo kunoku kana isu tazvinzwawo kuti tunhu turiko ini ndatutaurawo kuti tunhu turiko turi kuyamwawo hidiko saka zvakwa baba kuti muda udidini neupfumi uri kumba kwenyu mamoving assets kunyenga ari kunyenga wanenya ari kusungamisana moto ari kurova wakunda ari kupenga moto hapana suruso twabaisari apa wabonera nato ende tinozvambura turiko kumba kwenyu asi andikokurasirira naba ngekuti kokuzvibatira nemioko yenyu miti idopere upanduka bye ndapedza nemi kwamambo mutasaenda henyu uku kwane urwere huri South Africa huri Joni kana zvashupa musatsvage henyu inini vakana muruda tsvagai umwe munhu anoenda kobvisa tunhu twakuyamwa naye wanhu wavo dai ndikaline muroro wenyu ndaitoya mubhedroom menyu mupfibva ndavhara doni kana baba nhasi ndiri munhu kusvika mabvisa truth yamwisa kuti zori twinyi hameno twinyi kana imimi tsvagai murapi anodzika kumba uko aende kobvisa tunhu twenyu to meno tivirani mana mudhara wako nomusiya pezini jireda iri iwe wakapfeka pingi ndiani wako baba wako iri kumbi nyumba yako iwona pe oye taurana sekuru ubatsirwe taurana sekuru ubatsirwe une boboto runetsa mumba mako iyo asi unogara utaurirwa pachena kuti une mhepo dzekumba kuba iyo hauroreki ba une mhepo hausosvisirwa ba iwe ndunyepa baba indapedza nemi simuka nyimendo wakulwa saka todini manje chigarai pasina mudhara nezvemuri kuona zvemandoonawo zvizi tinoti ndingagara sei naye pasi pasi because hatinakutanga nhasi uraziwana wacho wari kutohwara serious saka toja sei mambo ebvisoni wari kupi baba muri kupi torai vanhu ava zvetatoamba zvichitori chimoto chisingatomboiti pamusoro iyi chibva masimuka onai wakapika takabhegiwa awari apa mukuvaonawo mubve maronga kuti moita senyi baba torai vanhu venyu ava nofunga meno ndiye Ndochibvondora Chete. Tichkat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tichkat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkat MTV tinodzifambira. Ndochibvondora Chete.